Right, muri Zimbabwe kusangana kwaturikuita zvekare pano patsirare 263. No time to waste. Makaona atrara auya ati turi chidumbu chake atouya kuzokuzivisai manews updates. Ndatofambira imimi kuti ndikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani semushamarari wenyu ndiri kuti subscribe and turn on the notification bell nekulaika mavideos epanapa this YouTube channel kuti awande malikes. Pamuchamawanza malikes ine ndichange ndichidzifambira sikuziva kwamunozviita nenge ndichiuya nadzo panapa atsirare 263. Saka ndichati turi manews updates ese sezvaari pasina kuwedzeredza kana kutapudza. Vadikani marimwe zuro takareceiva sad news maererano neaccident yakaitika kurutenga bhazi remunhendzva raibva muno muguta reHarare richienda kuSouth Africa kuCape Town. Zvaraenda kuSouth Africa kuCape Town rakabva raita accident. Raita accident vadikani nhamba yevanhu vakakuvara kuti nhamba yevanhu vakafa namba yevanhu vakakuwara pachiitiko ichi 14. Zvaizveniso vari mumarwadzo vakakuvara. Ndatiti getwe soon kwavari mucomment section nekuvanamatirawo nekuisa maprayers kuti vakasike kurecover. Namba yevanhu vakafa 4 ndo vakafa pachiitiko ichichi. Ndatiti rest in peace kune avo vakatisiya ngavazorore murugare. Vakafa paaccident iyi i4 vakakuvara i14. Ndatinyorei zvatinofuka comment section and pese patiri kufamba nengoro dzemoto ndatinamatei kuti Mwari tichengetedzei, tiponesei, tikundisei, tipei chaedza, tivhenekerei. Iwo munamato wakakosha zvisingaite ishould mukurarama kwedu. Ndo kuvharidzira kwatinoita macases akaita seaya. Next update iyo iri kuenderana na Wicknell Chivhayo. Wicknell Chivhayo yangove mbinga ndionewo muno munyika yedu yeZimbabwe. Aiwa ndimufambirawo zviri kuita. Kana manga musati maziya hanzi murume ane ruponeso ari kupfumisa vanhu Wicknell Chivhayo. Saka munhu wese parongoita munamato wake arongoti Wicknell Chivhayo ndionewo, Wicknell Chivhayo ndionewo, hanzi vanobatsira kani. So update yandinayo update iyo yanesi zvakaitika manje rega nitaure ndichidai. Chakaita kuti vanhu vanamati vachiti Wicknell Chivhayo inyaya yemapurisa akatanga kubuda masitisi social media achinamatira Wicknell. Kana Wicknell Christmas zvaya kusvika iyi itaiwo kuti ndifambe neka akwa kadiki zvako kuti ndisanayiwe. Murume uyu akabva piwa 2000 cash neakwa na Wicknell Chivhayo zvikanzi zvako izvo ndakupa cameraman bvanzi bo ne1000 kanzi yako yekutora kwawaita video iyo bo vapiwa zvakadaro. So vanhu vabva vatofungira kuti acharamba achipa vanhu newe iyi. Rega ndikudzei chidai so vanhu vachakumbira. Chichinjaika strategy mbichana kuti zvisiyane neuya akamboita zvake. Pana nesi futi abuda masitisi social media achiti ndakatumwa kuzoponesa vanhu Wicknell Chivhayo nditeme iwo neakwa hanzi neGD6 sorry hanzi temeiwo neGD6. Wei iyi yakuzikanwa iyi chinjai ndikutokupai advice chinjai maways amukushandisai. So dakusei mtiona video apedza kuona video toa zvaunofuka comment section ranes achikumbira Wicknell Chivhayo hanzi ndipeiwo GD6 dofamba takagara kisimusi isfikilile. Ndationei this video. Ndapfugama pamberi penyu Mwari waAbhurahama. Sanesu wamakatuma munyika ino kubatsira vanorwara. Ndokumbirawo chipo cheGD6 chinobva kwamuri tenzi wangu. Zvandatarisana neChristmas baba. Ndokumbirawo kutamba Christmas ndigere mufortuna yangu tenzi wangu. Asi ndiri ndega handikuchindika. Ndinokumbirawo rubatsiro rwemurandarume wamakatipa munyika ino yevanhu vatema sechipo kwatiri Wicknell Chivhayo. Mugovaropafadza pavanobvisa vachitibatsira Mwari sevana venyu. Muwedzere makomborero mukati mekurarama kwavo Mwari. Muvachengetedze Mwari vagare kure nemoto. Wakaipa hana simba uyofadzai mahere. Munyadzisei abva anyarara muromo wake nekusingapere baba. Ngaanyarare nekusingapere nekuti hana chakanaka chaanoshuvira pakati pedu. Ndanamata ndichidzorera mbiri yese kwamuri nekuti yakakodzera ndichiti. Aita. Next update hapana chekumirira atidzore tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso tinongobhura chete. Next update iyo yemaprofita ayo akabuda achiti ndiye Johani Masowe chishanu. Credit this video kuna mukoma vangu hamu. So maprofita aya akabuda sorry anopinda chechi Johani Masowe chishanu. Akabuda achiti AIDS
nanasiki zvimwe zvirwere zviya zviyanana AIDS, HIV and AIDS, hanzi mademoni, zviri demonic. Tinobvumirana nazvo here? Da kusiya mchiona video. Wapedza kuona video utazonofika comment section. Ini semukomana ndafunga kukutizai zvaizvezvi. Ndiri kupamidzira manje munguva inotevera. No time to waste. Much love. Ndiri ku Gospel of God Church International Chapel headquarters iri kwa Gananzara, and I'm joined with Baba Chivhayo. So ndine mubvunzo yandida kuti inini ndinge ndiri kubvunza ndiri kunzwisisa, because panapa takatarisa tiri kuona pane yandingati iritual iri kuitwa yekuti vanhu vari kufamba vachienda kumusoro uko vachinoita zvavari kunoita. So ameno kuti munokwanisa here kungondi explainirawo kuti chii chiri kuitika musi wanhasi unova musi wa28 September gore ra 2025. Sekuona kwenyu kungana kwakaita vanhu vese kuwanda kwakaita kubva kunana baba nana mai, founder wechechi inoyi baba Johani, pakufamba kwawo wakati nini ndichabva pakati penyu, asi kana ndazobva pakati penyu munofanira kundiendesa kunyika yeZimbabwe kunova kwaGananzara munyika yamakoni. Wakati ndo pamunondiradzika kana ndarara, ende kana mandiradzika ipapo munhu wese anonamata chechi ino gore negore munofanira kuti muuye muchipinda pamuri kuona pari kupindwa nevanhu vese. Chinhu chakataurwa nemuridzi wechechi ari kuterwa nevanhu vese vanhasi, chinhu chinoitwa makore nemakore musi wa28 September. So kuuya kwamuri kuita panapa, one would say kuti muri kunamata munhu. Munzwa vanhu vachishedzera kuti this is idol worship. Amen. What do you have to say to that? Wakawandawo vanodaro kuti idol worship nezvakawanda, asi kuungana kwatakaita sezvamuri kuona, chero wamwe waprofiti wekare wakazviona nekuti akavhura kuna Revolution 21 inototi ndakaona denga idzva nenyika idzva, Jerusarema idzva richidzika richibva kudenga rakashongedzwa semwenga. Zvinhu zvakaonekwa zvaiva mberi. Saka vazhinji vanodaro kuti tiri kunamata munhu, asi baba Johani sekufamba kwawo wakati nini ndakadzika kumbeu yemimi vanhu vatema kuti mukwanise kunamata, mukwanise kuona mwenje. Ende baba Johani tinoti zvedu vakatumwa nekuti makaenda kumapepanhau ekare enyika yeZimbabwe chirunzi Rhodesia, kuma archives avo nekwakawanda mapepanhau ariko aitaura kusungwa kwawo nevarungu. Chero varungu pakuzvarwa kwawo murungu akataura, mishini yamira pasi rese ratini rakati zuva ranhasi vanhu vateme mimakomborerwa kwaberekwa munhu waMwari. Zviriko umbowo hunodaro nemumatsamba zviriko. Saka varikwawo vamwe vanopikisa nei, asi vanhu vasati vazviziva kana kunzwisisa. So vasinganzwisise kana kuziva vanoda kuti wauye wanzwisise, nekuti ariko madhibheti anoitwa agara ari kuitwa ekutsanangurira vasingazive. Chero vakuru vehurumende chero wapi vanozvizoti mukuru ari panapa Johani Masedza 6 pence akatumwa zvedu kumbeu yedu vanhu vatema. Okay, so inini ndiri kuona kukwira kuri kuita vanhu kumusoro uku. Tine varume vakamira munyatsi, or should I say mumasaidi. Varume ava basa ravo nderei? Nekuti ndiri kuzoona vari kushedza vanhu, vari kuita nge vari kuita a private conversation now, and then vamwe vacho ndiri kuona vari kuita kanenge kakuburutswa kuzasi, vamwe vachisiwa vachienda. Varume ava basa ravo nderei vari mumagedhu? Alright, varume muri kuona vakamira makamirwamo, paita mapato mairi. Kuna vanonzi vaparidzi, kuna vanonzi vaprofiti. Mukuona vanhu vese vari panapa vari kumasangano avo kumabranches avo, vasati vauya panapa vanotaurirwa nevaparidzi kuti kwamakuenda uku munofanira kuti mureurure, mutaure zvese zvamakatadzira Mwari. Ndosa muri kuona kune vamwe vari kuti akaenda pakona apa pari kudaidzwa kuti muparidzi ningi, muparidzi akauya akati zvedu nyaya yake tinoiziva, ari kusiwa achienda. Asi nyaya yako ikashaya muparidzi wabvuma kuti zvedi
ndozviziva, nekuti mutemo wepanapa unotaura kuti wese anonamata kunze kweatanga kukwira pasingazive mutemo. Asi vazhinji ngatiti 99.9% vanotoziva kuti apa pakwirwe nemunhu kubva anonwa mapiritsi, anonwa doro, muroyi, vanoita upombwe. Toti mitemo yese yamunoziva yakanyorwa kubva kuna Mozisi ndiyo tinonoshandisa, hapana chakanyanyosiyana. Saka ava ndo basa ravakamirira, iziso rekuona kuti nzvimbo inoti tinoiti nzvimbo tsvene-tsvene. Saka nzvimbo tsvene-tsvene sekuzova kwenyu nzvimbo inoremekedzwa haifanire kungoitwa zvese, panofanira kutoita mutemo. Saka muona pakamira vaprofita nevanonzi vaparidzi, ndo basa ravo. So basically you can't go up top kana usina kuita confession kureurura, is that it? Zvazvinoita unokwanisa kuti ukwira apa vonosvika kumusoro usina kumbobvira wareurura kana confession. Asi isusu sekuzova kwedu sezviri nzvimbo inochengetedzeka, zviri kwaura kwokuzvishingisa kuti rege ndingoite kuzama zviyerwa kuti ndoda kuona kuti zvinoyerere. Nekuti mumwe munhu unozokwanisa kuti muupenyu hwako unozoita matambudziko usikazoti akabvepi, nekuti chiro chiri panapa mutemo wakodzwa munhu wese anotozoti apa papindwe, nekuti makatarisa nechekumusoroku hatingakwanise kutarisana nevanoyera nevanoremekedzwa uchiziva kuti une mabasa ako aunoita. Asi handingati munhu anganatsokwira apa oita chiwindi oti chero ndakasaonekwa hayo hazvidaro. Okay, so ndanzwa muchitaura kuti vanhu ma-first timers vanokwanisa kukwira. Are you saying kuti there is no requirement whatsoever pavanhu vasiri ma-members echurch yegospel of God's Church vanokwanisa ivo kuzouyawo vachibatana nemi pakukwira kwavari kuita nzvimbo tsvene inoyi? Chekutanga tinoti kune vanyowani kana kuti watakunamata nawo vekutanga-tanga, mutemo sekugadzirwa kwawakaitwa, mumwe munhu anenge asati ajaira kana kuziva zvinodiwa. Asi kana iri saka tati pekutanga anopinda, kwozoita kwekuti vanhu vese vamuri kuonawo kana wapera, kune vamwe vanhu variko vatisinganamate nawo vakafanana nevawakidzani vemunzvimbo nemapurisa nevehurumende newapi, vanobvumidzwa kupinda zvisina kana vaprofita vamuri kuonawo. Mutemo inzvimbo yemunhu wese, asi mutemo unoshanda kwatiri isusu tinodini, tinonamata chechi inoyi. Asi kuna vamwe vese vanongoshanyiwa havo, hayo vanokwira zvakanaka voona nzvimbo, asi kana azopinduka anenge akuzotangawo kutedza mutemo watinoshandisa. As a member of Gospel of God's Church, zvakakosherei kunge muri kuuya pano muchiona pakarara mukuru wechechi yenyu Baba Johani, other than kuti ipo pano makanzi muuye, pane here zvimwe zvamunowana mukubirikidza mekunge makwira besides kungoti imimi makanzi muuye? Ya zviripo zvizhinji, ende vazhinji vanopupura, nekuti isusu pakutenda kwedu tinoti kana ndapinda munzvimbo iyi ndendapfekedzwa mutumbi mutsva, kana kuti basa rangu chairo rinofamba, nekuti kuna vamwe vatisikatonamati nawo vanotoshuvira kuti gore negore akwanise kuti apinda apa, nekuti zvedu mukuru uyu anga akatumwa mutumwa zvakafanana nekwaIsraeri kuriko makuva evanoera variko pasi mese worldwide, vanototi ngatiendei kuIsraeri kune makuva evanoera. Nanhasi sekuzwa kwamuri kuita pari kutorwisanwa ekuti waPalestine maHamas newaIsraeri vakutorwira nzvimbo idzodzo nekuti makuva evanoera. Saka weda warapo anoera ende anokomborera zvakanyanya, zvizhinji chaizvo zvatakomborerwa kubva utano, mabasa, nekuti kukomborerwa zhinji munofunga kuti imari, asi totaura zvekuti utano unogona kupedza gore usina kurwara, chikomborero ichocho. Unogona kupedza gore usina kuita tsaona, chikomborero. Okay, so for those who would like to join this church, what are the requirements? Ya kana uchida kuya kuzonamata, chekutanga wakauya kune vatambotaura vanonzi vaparidzi, ndovanoti uchisvika vanokutsanangurira zvinodiwa nezvisingadiwe, ndo basa ravo. Kana vataura newe mawirirana
kuti zvedi zvinozvikwanisa vanokupa nguva yavanokupa, angave makore avanokuerengera kuti makore akati unofanira kuti zvakati nezvakati uchiregedze uchinje uadjusta nezvazvinoita mutemo nemutemo. Ka munhu wangangokwanise kutanga nekuugona unotodzidza, hapana kana chinombonyanyodiwa. Asi kana uchishandisa mishonga, kana wanga nemishonga kana yazonamata, vavanunza mishonga yako kuti ipise, inobva yapiswa. Kana wainwa mapiritsi unobva wataura kuti waya kuzonamata, asi munomo munhu wemapiritsi samona jira iriri munembe yekuti munhu wamuri kuona havanwe mapiritsi, havashandise mishonga. Saka wazhinji wekutoti anotonamata ashandisa mishonga kana achi mapiritsi, asi anenge asingafuge jira iri, asi munhu unotokwanisa kuti todini utonamata. Okay, so ndine mubvunzo 1 wandida kuti titenge tikudzorerana mumashure. Tine mapiritsi emadenda ekuti mazuva anaya haukwanise kurarama upenyu hwako usiri pamishonga yakaita seiyoyoyo. I think mishonga iyi muri kuiziya, mishonga yakaita sema-ARVs. Vanhu vakadaro vanokwanisa here kunge vari kuzojoina chechi inoyi? Because ARV munhu akarisiya, I think izvezvi zvitese tawewo educated to the extent yekuziva kuti munhu akadifauta upenyu hwake hukubva wapera. Vanhu vakadaro munofamba nawo sei? Zvazvinoita mukuru wamuri kuona akaunganirwa ari panapoyo akadzika nezvese, vari kuvazhinji wakati wakapinduka wakatoti inini ndainwa mapiritsi ndadii, asi akatorwa akanamatirwa zvakatopera. Inzwai mhuri yese, ingave Zimbabwe, Africa kana world yese, zvirwere zvamunorwara nazvo zviya isusu tototi madhimoni, manzwisisa, rogona kutonamatirwa dhimoni iroro robva woenda unovhenekwa ropa rako woonekwa musina chiro, wariko unotopupura. But we do have I would say kuti ma-rare cases, anditi ma-rare cases akaita sema-accident ndanzwa muchiti mapiritsi, asi kana munhu ange apinda mu-accident anozoitwa sei munhu akadaro? Uyezve kana ange aenda kuchipatara akubva araswa mucheche here kana kuti zviri kubva zvavharana? Zvinofamba seiwo kana munhu asangana nedambudziko rakaita sere-accident ratinoziva kuti bhonzo kuti rinzi radzokedzana mazuva atawa unofanira kunge iwe watoniswa simbi. So ameno kana muchikwanisa kungonditi jekesere ipapo tisati tavhara. Ma-complications akaita setsaona zosa mukuti accident itsaona, manzwisisa. Kana wasvikirwa netsaona unototaura kuna wachataura wachengeti wevanhu vanonzi vaparidzi, unobvumidzwa kuti wewe enda unorapwe nekuti itsaona. Wapedza kurapwa unozodzoka kwavari woti inini ndapedza. Pane yatinoita inonzi kuchenurwa kana kuti kubhabhatidzwa, unochenurwa wonzi wadzoka kune vamwe. Matsaona agara anogara achiitika, vanhu vanotoenda kunotorapwa, asi kana adzoka anobhabhatidzwa amukati mevamwe nekuda kwematsaona, nekuti bhonzo kana ratotyoka zvedi rechinoti ridzokedzane. Ipapo aiwa mutemo uripo kuti munhu kana asangana netsaona anonorapwa odzoka obatana nevamwe. So guys, I think pakliwa the debate ranga riri kutenderera mastreets, because people would say kuti akutombobvumidzwe zvese izvozvo zvekunzi munhu asangana nema-complications akaita satiri kutaura, and then totonzi anzi hazvichatodiwe. Uyezve zviri kunzi munhu akanzi aenda kuchipatara kunobatsirwa kuchipatara anouya oitwa cleansing. So cleansing iyi iri kunzi hainei nemvura, hainei nematombo, hainei nezvinhu zvaunonzi anzi unopiwa, no, unonamatirwa, ndo cleansing yacho. Zvobva zvatoperera ipapo. Ameno kana paine zvamuda kungowedzerawo baba Mhanza pamusoro pechechi yenyu yeGospel of God Church? Chandingatode kuwedzera mashoko ndeyekuti kunyika yese nenyika dzese pasi rese makasununguka nemwoyo unoda, kuno hakudzingwe vanhu, kuno hakutukwe vanhu, kuno hatishoropodze zvitenderano zvevamwe. Kana uchida kuuya makasununguka munosvika zvakanaka, zvine nzira yazvo yekuti kana wauya uneko unokudzwa nako wonamata. Tinoona vazhinji vanotaura zvisizvo
kuti kumapostori kunonzwai, kumapostori unonzwai. So kwedu kunoku kuri open kumunhu wese, hatisarudzi, kuri open kumunhu wese. Okay, Baba Manza, tisati tavhara, chingonipewo one narrative inofamba kunze uko ichinzi ndeyechokwadi pamusoro pechipostori asi isiri. Kune nyaya zhinji edu dzatiri kunzwa dzinotaura pamusoro pechipostori kuti kwedu kwatiri kunamata kunoku kunoroorwa vana vadiki, vanoita zvekumanikidzwa, zvinonzi maunda 18 mamaina, maunda age, mamaina vanoita zvekumanikidzwa. Panonzi panotorwa mudhara mukuru upo mwana aiwa kunoka. Kuna izvozvo mukomana nemusikana vanoti waonana wadanana, mukomana nenzira. Kune vana samutumwa vanotumwa mukomana nenzira yaanotedza owana mhuri yake zvakanaka. Ende pakuroorana zvizhinji zvinoitika, asi kunoku hakuna marriage yekufoseredzwa. Aiwa, hakuna marriage. Vazhinji vamuri kuona vakaroorwa kana kuroora, munhu anga azvionera ozvitorera ega nekuda kwake, potounganidzanwa vanhu vototendana zvakanaka. Musikana otovhunzwa kuti mukomana wako nomuziva here, ototi zvedu nomuziva. Kana asingamuzive, baba hawape munhu, ndo mutemo wedu. Zvizhinji zvinotaurwa kunzewo kuti vanozodai vanodai, haya sikutaura isu tamboti hatishoropodze macheche wangu. Chikumbiro chandiri mukati menyika ino yeZimbabwe ndechekuti aiwa shoropodza zvitenderano zvevamwe sandizvoba. Usashoropodze chinhu chausina kuona. Sezvo tichiungana gore negore, chimbouyawo umbodzidze one kweichecha yedzimwe munhu.